Baba nezita ra Jesu. Baba nezita ra Jesu. Peter ngararame. Peter ngafambe. Peter ngaporeswe. Peter ngasunungurwe. Ndinotaura kuporeswa kwake iko zvino. Muzita ra Jesu. Amen. I believe it's done. Well, it's a very short message. And amai avaspana pavariku vachine vana vakasiwa vega. Ivo ndiwo amaika. Saka ndo kwavari. After church I will go pick a kuti vazovaone ndiri nhereraoga. Hallelujah. Ndakafirwa baba naamaiga. Saka amai vari pabasa guru vane nherera dzakawa. Nachitaura navo kusei nevaoma nokuseka zvavo tiri kuzviti nherera. Hallelujah. Well, nhasi batisisa shoko iri. Handidi kuti urambe uri zvauri. Taurirawo ugere naye kuti zvandiri zvipedzesera kuzviona nhasi. Hallelujah. Nokuti shoko randauya naro ndiri kuti titaurirana, handisi kuzoparidza sanaAmanhira. AnaAmanhira akamira pano ntoona kuti zvamugara manje. Neni nhasi ndiri kuda kumbotaura ava vafundisi vangu munenge muchindibatsirawo nemagwaroka. Hallelujah. Hallelujah. Komukobva aenda kupi nhasi? Kwahanisi ukuona se? Hallelujah. All right. Ndatenda zvangu. Kuchichangaita kuona naye Mukobvi. Amai Mukobvi mungadai mamisa ruoko matari pano. Hallelujah. All right. Svondo rinouya ndo maridzo yanga yapapa kuti ndiparidze. Ndakanga ndigere ndichinyora chinamata, ndarara usiku Mwari vakatanga kutaura nini. Dambudziko riri kusangana nevanhu. Saka next week ndichataura pamusoro pepower of right believing. Kutenda kuri pacho, simba riri mukutenda kwezvokwadi. Ndichataura svondo rinouya nemusoso ndonge ndiri pano. Nhasi ndiri kuda kutaura pamusoro saying faith is higher than asking faith. Saying faith is higher than asking faith. Muchishona kuti kudi? Kutenda kwokutaura kunokunda kutenda kwokukumbira. Ndati kutenda kwokutaura kunokunda kutenda kwekukumbira. Dzokorora mashoko iwayo. Kutenda kwokutaura kunokunda
kutenda kwekukumbira. Ndikangopedza kugona kutsanangura izvozvo ndakuenda kumba. Tauriro gerinei kuti usandikanganise nhasi. Faith is a gift of the Holy Spirit. From long time back, if you read the Old Testament, Bible rinoti the just shall live by faith. Wakarurama wangu achararama nokutenda. Haararame nokuona, haararame nefundo, haararame nemari zhinji, anorarama nokutenda. Bhaibheri rangu robva rati kana pasina kutenda. Vahebheru 11:6, pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Anouya kuna Mwari ngaatende. Come on church. Anouya kuna Mwari ngaadii. Faith is not optional. Kuti ndinosarudza kuva nokutenda, ndinosarudza kusava. Faith is not optional. It's a condition which without you cannot please God. Ndositaura chete. Aumbofa wafadza Mwari pasina kutenda. Kudzokurura kune simbaka. Chinonzi kutenda, definition. Kubatisisa zvisipo sezviripo. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kutaura. Kubatisisa zvisipo. Papa ndiri kubatisisa kuti Jesu aripo. Ndiri kutomuona achishanda. Manzwa achitopupurwa panapa Jesu wacho. Tiri kubatisisa zvisipo sezviripo. Zvose zviri kuitika izvi, vanhu vari kubatisisa zvisipo. Amai avo vatorwa scan. Madhokota kutovaratidza kuti ndozviri mudumbu menyu izvi. Vari kuudzwa kuti hapana chiripo, uyai tioparete tibvise. Muri kubata zvandiri kutaura? Zvino isu tobatisisa kuti inhema. Jesu ndiye ane simba rokusika munhu. Ameno kana pana ari kubata zvandiri kutaura. Ndozvandakaita, ndakapinda basa rokuvakonwesa kuti musatende. Whose report will you believe? I believe the report of the Lord. Pana ari kunzwa zvandiri kureva here? Nhamo iyi, urombo uhu. Saka hugere kumba kwenyu, makahugamuchira. Hamuna kugamuchira zviri kutaura shoko. Kuti anonditevera ini Jesu, achava musoro, haangave muswe. Iwe uri kungotenda kuramba uri muswe. Tarisa ugere naye kuti ndiwe uri kurehwa iwewe. Ndakanamata, ndakati Mwari, chizviratidzai. Hatitende this report. Tinotenda report yenyu. Ndo mwana wamaona ari pano yakatobata. Hamuna kuvaona vana. Satana anouya achirwisa. Iwe kunamata hakusi kufamba pakapeti. Une hondo dzaunokunda. Ende hondo idzodzo dzinokundwa nokutenda. Kutenda zvisipo sezviripo. Hapana ari kundinzwa here kutendeiro. Hama dzangu, ngatitenderanei nhasi kunoshandura mamiriro ezviro kumba. Ngatitendei kushandura mamiriro eupenyu.
nokuti Jesu haasiri ari kuuya kuzozviita, isu ndisu tichazviita. Ndaakutanga kuverenga manje. Oh my God, Luka 17 pasikisika. Luka 17 pasikisi inoti iyo, pana anereshona, kana uno kutenda kwakaita setsanga yemustard seed, unogona kuti kumuti uyu mulberry tree dzurwa nemidzi. I'll read in English. And the Lord said, if you had faith as a grain of mustard seed, you might say unto the sycamore tree, come on, underline up a note. You might say. Ndatichi? Shoko rangu ndere saying faith. Hello? That is shoko rangu ndero kutichi? Saying faith is greater than asking faith. Jesu haasi kuti if you pray up, ari kuti if you say. Kuita sei. Ishona inoti kudini ayamai. Ishe akati, kana mai vanokutenda kwakaita setsanga yemustard, maiti kumuonde uyu, dzurwa usimwe mugungwa, uchakuteererai. Jesu haasi munhu anoreva nhema, kana mwanakomana womunhu anganzi atendeuka pamashoko ake. Jesu anoti shoko rinobuda muromo mangu haridzokere kwandiri risina kupedza zvandarituma. Hamusi kumbondinzwa imimi. Zvino iye anoti if you say to the sycamore tree, if you say, come on man, hazvina kunzi if you hope or if you wish, but if you. Nhamo huru iri pakutaura. Handozvitaura zvangu ini. Ndati nhamo huru iri pakudii. Jesu ari kuti mukataura zvinoitika. Taurogere nekuti ichi ndochokwadi chaicho ichi. Zviri muBhaibheri ukazviteedzera zvinoshanda. Ini ndakazviteedzera zvikashanda. Mahlatsi waivapo iwewe kuKempton Park, muchiroja muKempton Park, kuvarungu vashomanana vai. Ndakamira ndikaparidza ndakati kubva nhasi hamucharoja futi. You still remember? Ndakati chechi inoi yatova chechi yedu. He was there. Ndichiparidza. But I want to tell you, ndichikwira ndege kusvika kuno foni iri kutevera, tapirwa offer yokunzi tenga ichechi. Ndakati take the offer. Ndikatumira $2,000 yokutenga. Zvaunotaura ukasanyunyuta. Come on man. Zvaunodi ukasanyunyuta. Nhamo yenyu ndeyekutaura zvisina maturo, kuzviita shasha yekutaura zvisina basa. Saying faith. Am I talking to somebody? Mark 11:20-23. Kurumbidzai man. Nhasi ndiri kufamba nemharidzo dzaJesu chete. Oh, come on man. Are you with me? And Jesus answering saith unto them, have faith in God. And part 23, kurumbidzai. For verily I say unto you, that whosoever shall say, whosoever shall say, apana unzi shall pray, shall say. Murukubata. Paya pandaverenga panzi, if you say. Apo manji pari kunzi, if you say unto this mountain,
be thou removed and be cast into the sea, and shall not doubt in your heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass. He shall have whatsoever he saith. Ari kutaurwa katatu. Hapana unzi kunamata. Panzi zvaunotaura nomuromo. Kumba kwenyu ndosaka nhamo ichikutambudzai. Nokuti amaiwo zvavanotaura panapa hazvinei, anenge achingotiwo zirume randakaroorwa naro iri. Murume wati zikadzi randinaro panapa. Saka nawo Mwari anoita mega mumba mwana akauya chirombe hachiroorwe ichi. You shall have whatsoever you say. Shonete kudini yamai baba. Jesu akapindura akati kwavari, ivai nokutenda kuna Mwari. Yes. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri. Chokwadi ndinoti kwamuri. Mumwe nomumwe unoti kugomo iri simudzwa. Anoti nokuti kuchishona kuna saying panzi anoti. Anoti kutauraka. Anoti kugomo iri simudzwa simudzwa ukandwe mugungwa. Usinganyunyuti mumwoyo make. Asi achitenda kuti zvaanoreva zvichaitika, uchava nazvo. Zvaanoreva hazvinonzi zvaanofunga. Come on. Zvaanodii kwete zvaanofunga. Zvaanoreva zvichaitika. Iwewe zvako zvisiri kuitika chikonzero chokuti hapana zvauri kureva. Tauro gerine kuti zvauri izvi ndezvaunoswera uchireva. Unofunga kuti nhamo yako ichanoperera kumabhero, uchava sezvaunoreva. Somebody say saying faith. Pana rikunzwiri zvandiri kureva panapa. Iwe saying faith is very important. Regandi pedzi nchitaura panapa. Let me be more practical than theoretical. Unonzwa ndichiraira mweya yetsvina panapa. Ndinoti mweya wetsvina, I'm not asking you. I'm commanding you out in the name of Jesus. Iwe, I'm saying. Unonzwa demoni rakuchema richienda. Because I believe what I am saying. Pana rukubata zvandiri kutaura. Nezuro pakaitika kamunana parere Nyatwa. Pana amai vakatransferwa kubva kuGuruve ndokuuya paparere Nyatwa vari kurwara zvokuti vane 2 days varipo. Vana vavo vari kuSouth Africa nevari kuEngland vari kufonerai nebaba endai munoona ini ndapinda mota na5 ndabva kunhamo kuhosipitoro ndanovaona vari muA1. Ndakati kochiko naye amai, she's 85. Makumbo akazvimba. Hapana patsveni. Hapana patsveni. Kana kumuka handikoni. Kana kugara handikoni. Ndakati okay, madyei. Anena mazino zvokudya zviri kunetsa. Mwana wacho ari papo. Ndakati okay, ndinamate nemama indokubva ndanamata nawo. Ndakati ndichamboenda kunokutengerai chikafu ndokudhiraivha kuenda paAvondero paChicken Inn. Ndokunotenga hangu nemachipisi akawanda nemabhanzi nemaminute maid madhiringi 4 nemvura 4 ndaisa mupepa bhegi ndamhanya nazvo. Ndiri kunosvikapo ndopa amai. Ndakati ndadzoka nechikafu ndatenga machips anodyiwa nevasina mazino. Zvakati maita ndione shasha iyo yamuka yagara. Ndakati komanga muchiti mumuke mukagara.
Sasemuka yagara ndipei ndidye. Takutovapa vakudya ndiripo. Ndakati komanga muchiti hamugoni kugara sei? Saka nzipo wabva muno hameno chaita sechabva pandiri. Zvaunotaura kana uri mufundisi ti maoko angu haturike anoramba achirwara. Angu aya ndikaturika anopora. We declared this place holy ground. Wese atsika pano achirwara ngaapore nezita raJesu. Kwete kuuya pano uchingotarisa vanhu, unongotaura zvevanhu. Une mweya wakaipa iwewe. Regai ndikutaurirei, Jesu akakunda kuedzwa achinzi sandura chingwa ichi. Iye haikunda nokuti chimbomira ndinamate kuna Mwari. Akakunda nokutaura. Zvakanyorwa zvichinzi munhu haararame nechingwa bedzi asi neshoko rinobuda muromo waMwari. Satani akakundwa neari kutaura. Hamusi kumbondinzwa imimi. Nhamo yako iyi usaishedzere muprofita kana n'anga. Iwe shandisa muromo wako. Are you with me? Pana ari kundinzwa here nhasi pana? Okay, regai ndinyatsotsanangura. Bhaibheri rinotaura pachena pana vaRoma 10:10. Inoti munhu vaRoma, for with the heart nemoyo one believes and is justified, and with the mouth one confesses and is saved. Everengati. Nokuti munhu unotenda nemoyo ndokururamiswa. Munhu anotenda nemoyo ndokururamiswa. Unopupura nomuromo ndokuponeswa. Ngazvirege kuperera mumoyo. Wopupura nei? I'm not going to die. I shall live and give testimonies. Ndichapupura na shamwari nyangwe kunzwa musoro wabanda uyu gumbo zvauya izve. Inini handitaure zvandiri kunzwa, ndinoti handife, ndichararama, ndichapupura ukuru hwaMwari. Kupinda pamba vana vachiti hapana mazai, iwo woti sorry, hatisi varombo, hatisi varombo, ndichawana. Mwari achandipa zvese. Uchaona mazai akuuya pamba. Taura mazuva ese kuti handife ndichiroja. Mwari achandipa imba inotyisa. Ndine imba inotyisa. Zvauri kutaura uchava nazvo. Vamwe voti mufundisi, ishuwa muri kutaurei? Munokanganwa nebwoni imimi. Kuti zvirevo ndaikanganwa inenge 18 ka pa 20 pae ndofunga ndiyo chete ndaikanganwa. All right. Verengai tinzwe, a man's belly shall be satisfied with the fruit of his. The fruit of his what? And with the increase of his lips shall he be filled. And pa 21 kayo. Panoti, death and life, rufu na upenyu, are in the power of the tongue. And they that love it shall eat the fruit thereof. Kureva kuti iwe ukafarira kutaura zvakanaka nemuromo wako, uchava nezvauri kupupura. Andozvitaura zvedu. Unova nazvo. Nhamo yako ndeyekungoti vana vamapenzi havazvizive kuti ndinani pano. Ko ndiwani kotaura zvaMwari apa? Zvako zvinotiponesa chiko.
simba rerufu noupenyu zviri parurimi. Ndosaka Jesu akati unogona kuti kugomo ibvapa ukandwe apa. Gomo chii? Chinhu chisingamuvhike. Asi iwewe norurimi rwako unogona kuchimuvha. Iganitaurire mamwe makomo. Ukasataura uchinyatsotaura vamwe havanzwisiseka. Mamwe makomo aminawo urombo. Mamwe makomo aminawo zvirwere. Mwana arohwa nekensa apa. Jesu ari kuti you can say to this mountain. Ininiwo manje ndiri kuti you can say to this cancer. Oh, come on. Ndogomo racho rauya umbagairi. Saka iwe chiritaurira nomuromo. Iwe cancer. Nezita raJesu. Chibuda uende zvako. Namavanga ake takaporeswa isu. Cancer. Unenzeve buda uende. Unozoona munhu anga ane cancer kwakwanyu. Tezuro ndakaona mbuya wandakatengera chikafu. Ndabva uko ndapedza kuwanamatira. Ndakati manje akuti muka emuganda. Saka kuona iwe kandanzwa kwese uku kwanyarara kwese uku kwanyarara. Ndesaka ndamuka ndaka. Hallelujah. The fruit of your lips. Pana rukubata zvandiri kutaurira panapa. Panapa paFaith Alive we declare kuti Mwari ndiye muridzi wechechi ino. We declare tiri vana vaMwari pano. Hatina chechi yemunhu. We are just his workmanship. Tiri ivhu riri mumaoko ake. Pana rikubata zvandiri kutaura. Nekereke ichavakwa pano ichatyisa nyika yese. Tichavaka chechi inotyisa panapa. Reason ndeyekuti tiri kutenda uye tichizvitaura. Kana newe famba uchitaura. Uchiti siyanai nemahumbwe enyaya. Dzokai kuchechi yaMwari. Pana rikubata zvandiri kutaura here panapa. Hatina kachechi kemanga-manga panapa. Hausi munhu wemanga-manga iwewe. Aiwa kana ndaramba. Pana ari kundinzwa here nasi. Hanzi nemoyo unotenda. Asi kuti uzoponeswa chipupura. Nemuromo. Usati wanzwa chemberedze kwedu. Ana mbuya ningi mvangeri murimirwa vachitaura. Kutamba uko vanomuziva Mwari wedu here. Unonzwa vachipupura ukuru hwaMwari. Nechemberedza tinoda. Kwete chemberedzi dzinodzidzisa vakadzi vadiki mushonga wenhova. Aiwe nokwesha nhova. Chemberedze kwedidzi dzigere apa nambuya chisiri munhu. Havadi zvinhu zvemanga-manga. Kaona vachitaura neshona usati wavavhiringidza. Vavhiringidze unzwe. Chinenge chachirungu chega kuti what? I don't like that. What kind of Christianity is that? I don't like that. Get up. Unenge wataura zvisiri zvaMwari. Kureva kuti ropa ravo nepfungwa dzavo dziri kuzviramba. Unoziva zvaunotaura zvinoitika. Pana ari kubata here zvandiri kutaura panapa. Muneni here chechi? Kana kuti ndochigara pasi ndiende kumba zvangu. Now, Bible rinoti, thou shalt keep him in perfect peace. That is Isaiah 26 verse 3 payapa. Whose mind is stayed on you because he trusts in you.
munhu anovimba nemimwari munomuchengeta murugare. Come on, man. Munomuchengeta pai. I still remember vana vangu vakawandisa, vamwe vafundisi kuEngland, America kubi, vamwe vakanyorera tsamba, vanhu vangu vachiti udzai mufundisi yangu vachisiyana nazvo izvi zvokutungamirira chechi. Vavengi vavo vawandisa zvanyanya. Baba wedu vabata basa, chivaregerai vaende nerugare. Ndokubva ndati iwe kwauri ikoko rugare onaro. Nokuti kana uchirarama uina Mwari, vavengi vanoramba varipo. But now iwewe chirega kuconcentrata nevavengi, concentrata neassignment yawakapirwa naMwari. Concentrata nezvawatumwa naMwari. Usaconcentrate nevavengi. Vavengi venyu vanouya vachikuitirai zvimwe zvinhu kuti musiye kutaura zvinokuitai kuti musimuke. Moramba muchitaura zvevavengi zvisingakusimudzei. Siyanai nevavengi. Tarisanai nezvaMwari wamakatenda kwaari. Am I preaching to somebody today? Unoziva, it takes faith to ask. But there is faith that goes beyond asking, that speaks. Faith inopfuura kukumbira, faith yekutaura. Nombokutauriraika mahlatsi Elisha kwaSiria uku vakaita musangano. Zvakanzi pane munhu ari kutaurira vaIsraeri ava zvatinenge taronga kuno. Sei vachiti zvataronga zvese vanoswera vazviziva. Zvakanzi nemumwe generara, aiwa kuna Elisha muprofita. Zvakanzi namambo weSiria, endai munotora Elisha muuye naye pano. Kwakaenda. Bhaibheri rangu rinotaura more than 20,000 army nengoro nemabhiza kunokomberedza paigara Elisha. Elisha aiva nomuranda wake ainzi Gehazi. Gehazi abuda kunotorawo bepa rokuti muprofita averenge. Anodzoka anoti, maiwe baba, muranda washe tapera. Makomo eSaya azara nevaFiristia. Takombwa. Chinzwai murume anokutenda. Anoti pfugama. Anoti Mwari zarurai maziso emukomana. Aone vari kurutivi rwedu. Rega kuramba uchiona vavengi. Chimboonawo vari kurutivi rwedu. Vavengi hamuvapedze. Saka zarurai meso ake. Imi inzwai Elisha ari kuti ngaamboona vari kurutivi rwedu, kureva kuti iye ari kutotaura zvaanofunga kuti handisi ndega pano. Hanzi pakazarurwa meso ake akaona ngoro dzemabhiza, ngirozi, ngoro dzemoto. Ndo Gehazi paakabvisa kutya manje. Vari kwatiri vaku vakawanda kudarika. Zvakanziregera one zvandoda kuvaitira vana. Zvanzi Mwari, iye Elisha ndiye akutaurira Mwari. Hanzi Mwari ndakuvapofumadza. Handidi kuti vandione. Ndoda kuenda navo kuSamaria. Saka ivo ndokubva vasvika mabhiza vasvika pane Elisha. Vanhu tiri kutsvaga Elisha. Zvanzi handomuziya kwaari, nditeerei. Vakateera Elisha. Vakanovhura magedhi eSamaria. Masoja ese eSiria akapinda. Ava ndokubva vavhara gedhi. Sakanzi naElisha Mwari chivasvinudzai meso vaone kuti vari kupi. Pavakasvinura vaone vakakombwa nevaIsraeri vari muSamaria.
saka nzina Mwari chiregai kuvauraya, chivadzoserai kunyika yavo, muvati dzokerai kunyika kwenyu, musadzoke kunofuta. Vakabuda vachitya vakadzokera kuSiria. Elisha uya havana kumuona. Halo? Unoziva zvaunotaura zvinopedzesera zvaitika. Regai kuswera muchitaura zvemanga manga. Asi ndingakanganise ndikasa taura izvi. Handizive kuti chii chandipa kuti ndizvitaure. Kuna Mateu pa12 ka pavhesi ya34 ndemharidzo dzaJesu idzodzidzi. Apa ndiJesu ari kuparidza paya ari kuti if you say, zvino akutuka vasiri kutaura. Halo? Akutuka vasiri kudi? Ndanga ndichitya kutanga kuzvitaura zvisati zvaverengwa muzoenda muchita chiyangwa vanotuka vanhu. Akabva ati, O generation of vipers, imi zvibereko zvenyoka, how can you being evil mungagona seiko kutaura zvinhu zvakanaka zvamuri vakaipa? speak good thing, for out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Nokuti muromo unotaura zvizere pamwoyo. Ari kunzi imi munoziva muchechi, kana tiri pachechi pano hapana anotuka mumwe pana, tiri ngirozi tese. Ingobudai pagedha. Apo pagedha ndakanzvenga mumwe paWestgate apo. Amene waidainzirana naye zvakanzi, afutsekiwe. Ndangotarisa kusaidi ndokuita sendiri kuenda uko. Ndokubva ndadzoka nchiya kumota kwangu. I want to tell you, hazvisi right. Panapa ari kuti vana venyoka, nokuti vaFarisei ivava maKristu aiudzwa. Nokuti kuchechi vanotaura zvakanaka, asi vabuda uko. Tarisa wogere naye kuti ndiwo uri kurehwa kaya. Vabuda uko, muromo wavo zvavanotaura zvasiyana kana mumba mavo. Akomana, naiwe simba iwe, wazvinzwawo zvandataura? Mfana ndebvu dzareba idzo ndaone dimurira. Ndebvu dzomusikanzwa, ndebvu dzokuchena. All right. Hallelujah. Hallelujah. Tufana twemazuva ano. Ndakazitaurira vamwe kunhamo kundati usandivhundutsire nendebvu dzako ipapa. Manje vakupara kare, vaLangton kupara. Hawaipinda mudare uine ndebvu. Kana kuva mufundisi ane ndebvu. Kana kuodenwa, waiodenwa, wainzi tanga wanogusa uko, ichina hii. Kera para haida kana kutomboona kana one, ndiri kureva the first president wechechi yedu. Haida vanhu vari smart, vanhu vakachena. Hallelujah. Hallelujah. Mandinzwa here? Handisi kureva imimi kunzi manzi vana venyoka aiwa. Ndati Jesu vake venguva yake vaiti vanouya kuchechi, asi vabuda havataure zveshoko raMwari. Vanotaura zvakaipa, vanotukanidzana. Ndo vaakati imi vana venyoka. Regai ndipasiye ipapa ndiparidze pane paridzika. Halo? Ndati ndiparidze panodi?
nokuti men's fellowship inozonditi mudhara waireva isusu. Zvino handisi kureva imakomana, ndiringotaurawo zviri mubhaibheri. Nokuti Jesu anoti put me in remembrance, ndirangaridzei zvandakakuvimbisai ndigokuitirai. Mwari ane zvakawanda zvaakativimbisa, zvaanoda kutiitira. Buda muno nhasi uchizvitaura. Mangwana uchidhiraivha mota yako ramba uchizvitaura. Gore rino risati rapera, you are going to possess your territory. You will surely possess your territory. Nokuti number one, unenge uchitaura, you will say to this mountain, be thou removed. Now ndakupedzisera nemagwaro maviri ndobva ndagara pasi. Rokutanga ndi Numbers 14:28. I want to prove my statement kuti Mwari anokuitira zvaunotaura nemuromo. Ndo pandakusvika manje. Mwari anokuitira zvaunodii. Teererai ndinangarei kuno. Ndikuudzei the background of the story. Moses akanga atuma vashori kunoshora nyika yeKenani. Endai munoiona kuti yakadii, mudzoke mutitaurire. Vakaenda vari 12. Vakadzoka, vakatakura magrapes nemapomegranates. Vakatakura vakauya nazvo nemadates. Zvakanzi ndozvibereko zvenyika yacho iyi. Yakanaka, inoerera mukaka neuchi. Asi vanhu varimo, tanga tichinge mashu, vavarume 10 vari kudaro. Halo? Vangani? Hanza tinonoparara, tidzoserei Ijipita. Varume 2, Joshua na Caleb, vakati handei tinonoitora. Vanhu ivavo chingwa chedu. Handei. Zvinochinzwai Mwari zvaakutaura after that report. Read it. Say unto them, uti kwavari, as truly as I live, saith the Lord, zvanzi naJehovha zviro kwazvo, as you have spoken in mine ears, noupenyu hwangu sezvamakataura munzeve dzangu, so will I do to you. ndizvo zvandichakuitirai. Ava vati hatigone kunoitora, tanga tichinge mashu. Vakanzi imi mataura muchidaro, hamusi kuzoenda ikoko. Muchafira murenje sezvamataura nemuromo yenyu. Kunze kwamuranda wangu Joshua na Caleb, nokuti vakataura. Iwe, as truly as I live, says the Lord, as you have spoken in my ears. Nditarisei, varume ava vaitaura naMwari here pavakadzoka uko, vaitaurira vamwe vavo. Kwataenda uku Mwari ari kunzwa. Mwari ari kuti as you have spoken in my ears. But varume ava vaitaura naMwari vaitaurira vamwe. Chenjerai zvamunoswera muchitaurira vamwe mukati umu. Hamusi kumbondinzwa zvandiri kutaura. Vakadzoka kuzotaurira kuIsraeri kuti kwakadai Mwari haapa. Asi Mwari akuzoburuka achiti sezvamataura. Ipapa paunenge uri wega kumba kwako, uri wega uri kudhiraivha mota, zvaunotaura Mwari vanonzwa. Handozvitaura chete inini. Zvaunotaura Mwari anodii. Shamwari, rega kutaura zvisina basa uchifunga kuti hapana munhu ari kundiona. Mwari anoona, ende Mwari anonzwa kutaura kwako. Sezvamataura munzeve dzangu. But vanhu vanga vasingataurire Mwari, vaitaurira vamwe vanhu. I want to tell you, the moment you speak the word of God, shoko raMwari rinoti mukateerera shoko rangu, you are going to be the head and not the tail. Are you getting what I'm saying? Saka iwe ukanamata uchitaura shoko irori, Mwari vanoita hasten, vanoita quicken his word kuti rikurumbidze kuita accomplish its purpose. Ndiri kutaura izvi zviri pana Jeremiah 1:12.
Jeremiah 1:12 inoti, then said the Lord unto me, thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it. I will hasten my word to perform it. Ndichakuropafadza muguta, ndichakuropafadza kumunda, ndicharopafadza zvibereko zvomuiri wako, ndicharopafadza zvibereko zvevhu rako, ndicharopafadza zvibereko zveng'ombe dzako, ndicharopafadza zvibereko zvemakwai ako. Mwari uyu anoti, I will bless you. Ko nhamo yabva kupi imi Mwari makati muchandiropafadza? Nokuti hausi kuzvitaura nomuromo wako. Amana ndiri kuzama kutaura pana. Are you with me? Hausi kuzvitaura. That's why I said saying faith is higher than asking faith. Pana bata nyaya yangu. Ndatichi saying faith is higher than asking faith. Vese vana Abraham akuenda anoropafadza Isaac, aitaura zviri mberi zvaasati aona, kuti vana vako ngavave varidzi vemasuo, vana vako ngavave vakundi. Jakobho anouya, Isaac anoropafadza futi Jakobho kuti dova redenga ngarive pamusoro pako, vana vako ngavave vakundi. Nanhasi Israeri dova redenga riri pamusoro pavo. Hapana mupfumi akapfuma kudarika muIsraeri, hakuna panyika pano. Nemuna muZimbabwe hakuna upfumi hunopfuura hwemaJudha. Borodel iyo Sam Levy maJudha ega ega akavaka paya. Greencroft SA yanga iri ya Sam Levy muJudha. Mapraze Living Word Up takatenga kuna Sam Levy imba ye. Upfumi mabuilding mazhinji vainzi ana amato anga ari maJudha ese. I want to tell you, enda kuAmerica, upfumi hwese muAmerica hwakabatwa nemaJudha. Zvainzi vana vako dova redenga zvakataurwa naakaenda kare achiropafadza nemashoko emuromo. They were saying, it is saying faith. Come on, man. Vaitaura. Isusu kutenda kwedu ndoko kungotaura. Wanzwa zvareva ningi. Iwe uye munhu haasi right uyo. Izvozvo zvinokupa pfuma, zvinokubvisa muurombo. Ndapota ngatitaurei mashoko okukomborera. Komborera upenyu hwako, ropafadza upenyu hwako. Hakuna chinombokuwana, komborera. Zvanzi naMwari sezvawataura ndinokuitira. I'm closing now. Ndapedza. Munoziva kuparidza kwangu ndopedzesa nepandatangira, munozviziva. Endaika pana Mark 11 paya pa 23. Ndrungoda chete the last statement not he shall have whatsoever he saith. Ndi Jesu arikuti he shall have whatsoever he saith. Vana vaIsraeri vakataura and they had whatsoever they said. Ana Jakobho vakataura they had whatsoever they said. Nanhasi zvakanzi vana vako ngavave varidzi vemasuo, hapana anofanirwa kuvakunda. Nanhasi kanyika keIsraeri kakakura kunge Leki Kariba. Hapana nyika pasi pano inoti pwe naIsraeri. Nyangwe mukasati ameni chokwadi. Hakuna. Arab world yese yatadza na Iraki, Syria, Lebanon, Egypt, Gaza, Arabu, ana Dubai vese Muslim yese vanongokuvarira mukati Israel. Vari kutya kuno mutanga.
ingomutanga woni nyika inosara ya zvakataurwa nemadzibaba vachiprofita. Imi vana venyu ndovokungotuka chete rombe iri haribudirire iri. Imi munoti vana vaIsraeri vanga vasiriwo marombe, asi baba vairopafadza marombe avo, baba vaikomborera marombe avo. Iwo unoda kubereka ngirozi, wakaroorwa nengirozi here? Tiri vanhu vanokanganisa. Ko zvinoswererwa. Saying faith is better than asking faith. Nyangwe ukandiona ndauya kuzonamata pano ninge ndichitaura kuti iwe nhamo tama uende, ndinenge ndichitaura zvandinotaura zvinopedzesera zvaitika mandiri. Handi uri kundiona panapa ndinotaura zvimwe zvaunofunga kuti murume uyu ndiye akabata nyika yese. Bvunza vafundisa ndinawo. Unonzwa vazhinji vanenge vachikomborena kuti nhamo yandinayo kwandiri hakuna chinhu kwandiri kwakadai. Indobva ndati no, I'm a very rich man. I'm a wealthy man. Urambe wakantarisa ine madzangu guchu. Chisvika paBible college ndesvika nchiti I'm a wealthy man. Akusi kuti ipapo kumba adzimai vasara vane 50 cents ndiri I'm rich. Zvandinotaura ndezvandinova. Pana ari kubata zvandiri kutaura panapa. Iwe tarisa ogere naye utomuti ndimhorese ndichamhoreseka nokuti Mwari vachandisimudza. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa. Hallelujah. Ndaitaura nouyu mahlatsari papa Otis. Achiti mfundisi musandarisire pasi, ndiri munhu muhombe. Ndinogara pasi nemapresident. Achipedza kutaura, the next day nchiendako ndakamuona akufamba nemabodyguard. Atova minister weKempton Park. Ariku chechi taipinda tichiparidza yagere uko nemabodyguard ake ariko. Mamwe akabata futi panzi. Yeuya akakamirapo. Ndabva kuseni kuhotera kwangu chikafu chepaHotera pane vanhu vasingagoni kubika, rega ndinotsvaga breakfast up. Vanonzi paMug and Bean dhuze neku nenzi Manres, Glen Manres. Ndokubva ndaenda ndagara, vanhu vaiva kuuya vachinditi uri kudei. Ndakati zvinhu zvenyu zvese zvamakanyora apa hapana chandiziva. Ndokubva kwasvika imwe motikari Porsche. Ndakati ndiani nemota iyi? Zvakanzi ndi Otis. Ndakati Otis uyu. Ndoona ari kubuda mumota ari kuya. Ndakati alright chimirai. Ndobva ndagara. Achingopinda ndakati Otis. Baba. Ndagara apa. Vese vakuuya manje. Zvavakuitira uyu hazviri zvo zvanga vachindiitira. Ndakati asimi vanhu imi. Uyu akutoodha nezvisiri paminyu. Ari kuti endai munondigadzirira kuseri uko, kurumbidzai. Well, nyaya ndiri kutaura pano zvaunotaura nemuromo wako. Vana andiani kovi president akabva uyu ainzi ani wakashanda naye uyu. Aiwa kuSouth Africa. Zuma. Vaifamba vese achienda kumaofisi ndovaiva vakomana vakuru veANC vamahlatsi.
mapurisa akanetsa ndoti Kempton Park ndokutaurira kuna Mahlatsi. Do you know him? Zvaunotaura usafunge kuti zvinongoitika. No. Izvo zvisonda kutaurira kuti simuka. Pandiri kuti simuka apa ndakukutirayira makomo ako. Mumwe atotsvairwa makomo acho naSatani asara asina kana chimwe chete, asi iye ari munhamo inotyisa chaizvo. Ameno kana muri kubata zvandirikutaura. Am I preaching to somebody today? Faith Alive, are you here? Ava vatadza kuimba chimbo changu, ndichaimba ndega zvangu. Kwe wasara wakamira ko zvaita sei wakabuda? Oh, all right. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Oh, amusi kunyararidza mwana, munokodzeresa vanhu. Hit hard and hit sure. Chaunoitira Mwari ita nemoyo wako wese, nesimba rako rose. Never do it half-heartedly. Kana musingachigone ndoshedza mapuranga taichiimba isi tichiri wakomana. Takachiimba stereki. Okay. Ndikakutangiraini pamwe munozoti ndatanga nezviri zotanga imimi nemazuva enyu echidiki. Handaitoni? This mountain shall be removed. Hallelujah. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed by my spirit, says the Lord. Chimbo ichi handisi kungoimba. Ini ndine gomo rangu randiri kutoimbira izvo. Ndiri kutoriona so. Iwewe imbira gomo rako. Kana riri rokusaroorwa, kana riri renhamo, kana riri rourombo, kana hauna mota, hauna imba. Tarisa uti, this mountain shall be removed. Hallelujah. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Hallelujah. By my spirit, says the Lord. This mountain shall be removed. Hallelujah. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed by my spirit, says the Lord. Nokutenda kubatisisa zvisipo sezviripo. Tenda kuti gomo rako raakubva izvozvi. Bhaibheri rati you shall have whatsoever you say. Uchava nezvauri kutaura. You shall have whatsoever you say. Shamwari yakwana nguva, usambonyarari pedyo newe. Ane makomo ake anokunda ako. Baba nezita raJesu Kristu, ndinorayira mweya wekurwara, mweya wekensa, Baba ndinourayira nezita raJesu. Nhasi nezita raJesu ndinorayira mweya wenhamo, mweya wokushaya imba, mweya wokushaya mota.
nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Mweya wokusarorwa, mweya wokusarorwa, paradzwa nezita raJesu, paradzwa nezita raJesu. Mweya wokushaya mari, mweya wokushaya mari, mweya wokushaya mari. Oya kayande rebo koriande rebosa, yele rebe kariana la rabosa, yele raba kayande rebo koriande rebos. Ah, makomo ayanga paratswe, makomo ayanga tame, makomo ayanga tame. Mweya we urombo, mweya we kushubika, mweya we namo, mweya wa kurwara. Nezita raJesu, nezita raJesu. Mweya wa kushaya mari, mweya wa kushaya mari. Ola rabaka yande rebosa, uyama yande rebokori la rabasa. Yele rebekeri yana rabos, yele rabaka yande rebokori yanda rabosa. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Oya kayanda raboko sikata rabosela la rabash. Yele rebekeri yana la rabosa, yele rebekeri yana la rabos. Oya mayande rebosa, uriana la rabakari ende rebos. Yele rebekeri yana la rabosa, re la rabakayande rebokori anda rabos. Yele rebekeri anda rabosa, I ande rebosi katata kama. Yele rekonde kema sikata rabosa, yele rakayande rebos. Jesus, Jesus, Jesus. Ola rabakatate, iandarate andoroboko sirabakayata. Inoraira como, iwe como nezita raJesu, iwe como nezita raJesu. Come on, iwe como nezita raJesu. Buda wiende iwe como, Buda wiende nezita raJesu. Come on, Buda wiende nezita raJesu. Muregere. Kola randere bokosi atarabosa. Yela rabaka yande rebos. Uyandele rebekeria na la rabosa. Ole reke atarabosa. Yele reke atarabosa. Yela andere bokosi kata. Rela rakaya andere bosa. Haya mandere bosi. Touch. Oh my God. Touch. Father, in the mighty name of Jesus. Oya mandere bosa. Taura kuna mwari wako. Raira como riri mauri. Raira como iro. Raira como iro. Raira como iro. Ayamandere bosa. Korabakasate rebosa. Yelara. Karabakasate. Uyamayandele rebokose. Iwe ndatitaura raira gomo ririmu upenyu wako, raira gomo ririmu muri yako, ritaure izo zita raJesu. Ndati ritaure izo zita raJesu. Ayakaya nderebo sata rila rabakaya ndorobo serabos. Taura
taura, taura kuna mwari wako. Taura, taura kuna mwari wako. Taura, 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 taura. Taura kuna mwari wako, taura kuna mwari wako. Taura nezita ra Jesu. Taura nezita ra Jesu. Ayamande rebosa. Ola rabakasa terebosa. Kala rabakasa terebosa. Uyamayande rebo korianda rabos. Ola rabakayande rebosa. Yele rebo ikayanda rabos. Yela rakata kamasa torobosi. Yela rikayanda. Oh Jesus, touch the Lord. Korabokoseteata. Touch her. Father, in the powerful name of Jesus. Rande rebosa. Touch the Lord. Koyanda rebosi. Yela rabakayando robosiata. Touch, oh Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wakamira ipapo. Hausi kuziva ndituma kuzotaura nyaya yekutaura nemuromo. Say it. Wakamira ipapo taura. Uchiriraira dambudziko rako kuti iwe dambudziko. Nhasi nezita ra Jesu. Ndakurayira paradzwa. Iwe ramba uchitaura izvozvi. Ramba uchirayira dambudziko iroro. Ngariende nezita ra Jesu. Dambudziko iroro ngariparare nezita ra Jesu. Ramba uchitaura wakamira ipapo. Taura, taura. Kuna mwari akateerera. Kuna mwari ari kunzwa. Kuna mwari akateerera. Kuna mwari ari kunzwa. Iwe mweya wetsvina buda maari. Buda nezita ra Jesu. Come out in Jesus' name. Korabakaya terebosa. Nazita ra Jesu. Iwe gomo hauna simba. Iwe gomo hauna simba. Paradzwa nezita ra Jesu. Paradzwa nezita ra Jesu. I command you leave her body now. Regera nezita ra Jesu. Muregera nezita ra Jesu. Wakamira ipapo right now in Jesus' name. Kushikatayanda. Ola rabosa. Wakamira ipapo pane simba ra Mwari riri kufamba right now. Simudza maoko uri ipapo. Simudza maoko ako uri ipapo. Pane simba ra Mwari riri kufamba. Korabakaya terebosa. Ndinorayira iwe gomo. Iwe gomo. Watambudza upenyu kwemakore mazhinji. Watambudza kwemakore mazhinji. Ndinokurayira nhasi nezita ra Jesu. Iwe gomo. Uri aniko pamberi paMwari wedu. Uri aniko pamberi paIshe Jesu Kristu. Iwe gomo. Gomo rezvirwere. Gomo renhamo. Gomo rokushupika. Ngariende nezita ra Jesu. Gomo rokushaya imba. Gomo rokushaya rugare. Ngariparadzwe nezita ra Jesu. In Jesus' name. Nezita ra Jesu. Ngariende gomo hiro. Ngariende gomo hiro. Muzita ra Jesu. This mountain shall be removed. Hallelujah. This mountain Shall be removed. This mountain Shall be removed. Hallelujah. by my spirit Say
wakaipa buda uende usadzoke maari. I'm commanding you out. Out. Jesus. Something. In the powerful name of Jesus, I set you free. In the powerful name of Jesus, I command you to go out. I command you to go out. Out. Shenda. It's your time to go now. It's your time to go now. Shenda. Shout fire. Again. Again. Kubanas. Tinokusunungura kumasimba erima. Tinokusunungura kumweya kaipa. Muzita rajes. Hallelujah. Be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. In the powerful name of Jesus, I set them free now. I set them free now. In the powerful name of Jesus. Ndinotaura kusunungurwa kune vakasungwa. Ndinotaura kuregedzwa kune vakatsikirirwa. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. We speak healing and deliverance. Aripoera anoti mfundisi yangu ndoda kutendeuka, ndoda kugamuchira Jesu Kristu. Saishe wa upenyu wangu, I'm not yet saved. Simudza ruoko rwako, I want to pray for you. Aripoere akadaro? Yes, I'm seeing my children, vana wangu wakasimudza mo. Fambai netsoka dzenyu muuye kuno vanangu. Fambai zvenyu muuye. Will you come quickly? Will you come quickly? Famba netsoka dzako uye. I surrender. I surrender. Mira sakui baba. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. I surrender. I surrender. I surrender. I surrender. Oh, to thee, oh, to thee, my blessed. If I insure I surrender. I surrender. Oh, I surrender. I surrender. Oh, I surrender. Oh, to thee. To thee, my blessed Savior, I surrender. Kunemi mauya mregerei mfundisi ari panapa. Kunemi mauya kana makamboita zvakanaka. Hakuna zvinodarika zvamaita zuva ranhasi. Kupa upenyu hwenyu kuna Kristu Jesu. Hakuna chinodarika ichocho. Chinhu chinokosha. After this prayer, your name will be written in the Lamb's Book of Life. Zita renyu rinonyorwa mubhuku youpenyu. Nyangwe ukafa hauende kuGehena,
unoenda kuparadise. Vauchirirei maoko vana. Baba, mukoma muning'ina hanzvadzi kana aripo right now, wakambonamata ukadzokera shure, you want to rededicate your life to the Lord, I'm calling you to come right now. Simuka, fambani, usambonyare vanhu vesa. Tese isu takatouya tikatendeuka sezvaitava. Will you come right now? Swallow your pride. It will never give you stomachache. Will you come? Fambai netsoka dzenyu muwe, wakambotendeuka ukadzokera shure, but you want to rededicate your life to Jesus. Kuitira kuti zvaunoswera uchitaura uchipupura, Mwari vanozvinzwa. Aripo here akadaro, famba netsoka dzako uye. I'm waiting for you. I'm waiting for you. Will you come to Jesus? Will you come to Jesus? Vanu barwa Ivo laokura asi kufa kuchauya Baba garaine ni garaine ni no ku singabe Baba garaine ni no ku singabe. Shkorai uso bwenyu, musimudze maoko enyu kuna Mwari as a sign of surrender. Munamate muchiteedzera shure kwangu. Baba vangu muri kudenga, ndiregererei mhosva dzangu, ndakakutadzirai. Ishe Jesu, pindai mumwoyo wangu, ivai Mwari wangu, ndishambidzei muropa renyu, ndive wakachena. Ndizadzei nomweya wenyu mutsvene, nyorai zita rangu mubhuku youpenyu. Ishe Jesu, ndinokudai, ndinofara kuti ndakuwanai. Ndinokudai Mwari wangu nokusingaperi-peri. Amen. Makasimudza maoko enyu, ndinokumbira kuti tinamatire hama idzi vanyengetererwe. Swededzanai hama dzangu. Make sure kuti mumwe nemumwe ari papa, mumwe asvika. Swededzanai kuti mumwe nemumwe anamatirwe. Kuti tinotenda kunemi matendeuka. Let me give you assurance. Nyangwe ukabuda muno ukatsikwa nemota ukafa, hausi kuenda kuGehena, wakuenda kuparadise. Mwari wenyasha kuitirei zvakanaka. Ndokumbira kuti muende pakona apo pane murume uyo akasimudza bepa uyo, unonyoresa zita rako, adresi yako nefone number. Ndoda kuramba ndichikunyengetererai, ndikurerei muna Kristu Jesu. Pane mumwe here angauye nebepa azonyora baba vari muwheelchair,
kuti vakwanise kunyorerwa pano tirege kuvanetsa nokufamba. Very quickly uyai muvanyore nokukurumbidza. I just want to lay my hands on him. Dinamatene. Mwari wemasimba ose. Muropafadzi nomukomboreri wemuridzi waIsraeri. Makati muchaturika maoko pamusoro pevarwere vakapora. Ndaturika maoko aya Baba. Ndinotaura kurapwa, kuporeswa nokusunungurwa. Ndinotaura kurapwa, kuporeswa nokusunungurwa. Nhasi nezita raJesu. Hondo dzose dzakamukomberedza dziparadzwe muzita raJesu. Amen. Right. Oh, glory be to God. Madziwa. Uri muno. This guy works in Malawi, Lilongwe. Yes, how are you? Good to see you. You are looking good, huh? Kuno kutaitadza kuchengeta. It's looking good. Can you see? Wonderful, wonderful, wonderful. Thank you. We welcome you. We welcome you. We welcome you. Murukuzota ndikanganwe makwai yangu. I still remember very well. I'm coming to Lilongwe very soon. Ndikutya kuuya nekuti machechi akawanda ari kundida FM, Ameno, dzemachawa dzei. Saka ndiri kuti ngavatange vagadzirisana ndozouya. Anyway, Nomswe Friday, the revival I'm talking about, kune ma-India echifundisi, Indian pastors. They are visiting Zimbabwe and they are coming to Faith Alive. Saka vari kuuya kuzoshanyirawo Faith Alive. Ndanetswa nevakawandisa vana Sam Muthol, pane vamwe vakatendeuka ndichiparidzako kuma 1997 vari kuuya vakagamuchira mweya mutsvene vakatendeuka ndichiparidza crusade yekuChatsworth kuDurban ndichiparidzira maIndia. Ndo vamwe vacho vari kuuya, muchavanzwa vachipupura. They are my spiritual sons. MaIndia, they are being used of the Lord so much. Saka Friday, endai munokoka vakawanda, tevanga tiri muno vari kuuya vachange vachitishumira Friday, Saturday, Sunday. Next week yacho vanenge vakudzokera munoziva maIndia ndo vakabata Durban nemabusiness. Saka vanenge vari kuno vanenge vakuzodzokera. Ishamwari dzangu dzemakore, vana vangu. But anyway, nomusi weFriday taurirawo gerine kuti ina handimbosara. Munomboziva here kuti tsuro yemumusha inourayiwa nemweni. MuIndia ari kuuya anoshandiswa mukuprofita zvakasimba. Ane gift of knowledge and prophecy. Zviri so serious. Anoparidza chaizvo. Saka achanga ari pano nomusi Friday ndichanovatora kuairport. Tenge tinavo kwedu kumba uku. Tatenda zvikuru. Chekupedzesera ndiri kukumbirisa zvikuru kwazvo. Handina kumbotaura nedare rangu repanapa. Asi vanoziva kuti zvaiswa naMweya Mutsvene mandiri zviri pano. Zvinhu zvawanda zvatiri kuita. Muri kuona tiri kutenga macheya makagarira. Pane mbavha dzinouya usiku. Vamwe vanogona kuuya nepfuti, vamwe nei. But panapa takakurudzirwawo nepolisi kuti
nyangwe muine venyu magadha anochengeta